izvo zvino zuro pandakapinda nepaSouth Park apa vanoziva pane mahambo ekumbonetsa kuti mbavha dzinonetsa pane makuva pai pane munhu akangwarirwa akapondwa ipapo asi nenguva diki ndinotenda mapurisa vanga vachitoripo vakatogara kodzero dzichituna saka chatochengetedzwa zvituna zvine kodzero ndizvozvo saka zvakatochengetedzwa chituna kusika chatorwa kunyange ikadzisa hachina kutorwa panotorara polisi yakachichengeta chakafa kudaro kodzero dzacho nyaya yandinayo panapa baba Mupembe yes ndevana vakati veduwe nemadzidziro atakaita veduwe nemanakiro atakaita munoziva kuti handizivi kuti chinonzi munhu chii ndakamboona umwe murandakadzi achifamba achiti kana achifamba munoona zvinoita varume unoona vachicheuka kudai kuita senge achatodondera mugomba kana kutumwa nemotokari utofamba nediyunge gakanje kuita senge gakanje mabuka seko Matthew Kanyongo bestuza akadochibata izvozvo munhu kuti kana achifamba achidarika apa zveshuwa mukamudana nezita kuti mai Isabel anoti he kudavira kureva kuti mashedza munhu pane munhu mukasvika pamba kana asimononzi ahapo mukamudana anodavira but achifamba kudaro munonzwa mwana wachiti hapana munhu apa but makamutarisa muchimuona kuti pane munhu ane chimiro chakanaka mukamudana nezita anodavira munonzwa kuti pamba pake ndipapo but munonzwa achiti hapana munhu apa so handizivi kuti munhu chii mabasa ake ari kutaurwa here kana kuti ndiye nyaya yandiri kutaura panapa ndei vana vari kuchema kuti honai zvimiro zvedu kana vari vanasikana vari vanakomana nekumabasa kwatinosevenza asi hatina chatiri nacho totonyadzisa kunzi honai zvavari hembe chedzo ndezvotochinjana kuti nhasi vachinji ndokubva vafambira nyaya dzacho ndokupinda muribhinish ndokunzwa ndibaba zvikanzi aiwa kunyange makaita muri ikoko ropa rimwe chete rakabva pamuri imomo ndopanotekera nyaya dzese endai muungana ipapo mushandiro muripo ipapo kana kuti vaudziwe ngatifambi baba ndobva vatenda zvakare zvikanzi toda kuya kuzoshandira ipapo ndobva vaenda pamba vachisvika pamba zvikanzi nababa mudzimai wangu panapa ndikudi zvazvirudzi izvi ndakakuroora uri mutorwa saka zvakuitwa panapa izvi iwewe haudikanwa panapa kana uchida kwe moenda kumusha kwenyu nokuti handizidi basa chabatwa panapa ndiri mazuva mangani ini nevana vangu mutorwa ngave mubatsiri chete ndobva patangwa papa pakuda kunobatwa pane rumu yanga iri pamba isingavhurwe ndokubva yanzi ndotoda kutanga zvikanzi kana matanga naizvozvo garai maenda kana muchida kuvhura rumu iyi garai mabva pano nokuti vana vari kutambura ndevava inini ndiri baba vacho batsiraika rumu yangu yaita sei muda kubatsira vana vari apa muda kuita murume yangu maita sei ndofunga muchirungu vanoti court in action yokuti kana makagara saizvozvo Mupembe tigere zviri tuta nyaya dzedu polisi chingodarika ndokorwa tachi kutaka kutiza tega havanambotaura neni asi iyo ndinongoziva kuti polisi but polisi manje haizokusii haini kutoteke mbokubata chii chiri kuitika taura nyaya yako chii chiri kunetsa kureva kuti kuvhunduka chatikwata hungeoneka turiki shona inodaro so baba ava hongu pakauyiwa havana kuziva kuti nemhaka yei vana vamwe nemwani kubasa kwake umwe nemwani kumba kwake asi kwanzi ngatisanganei pamutara nokuti kwatiri hakuna chatiri kubudisa baba utangatoti haiwa kana ari maoko toita maoko ini ndichiri kuzvinzwa ini rumu yangu handidi nayo kushandira vana ava zvikanzi nevana vaivai kana kuri kusungwa vamubatsiri faindi tichabhadhara kumapurisa kwatiri kuenda ndivamwe vanhu vanitori nezvimwe zvikarangawo kwavo tikavaudza zvatiri vachatinzwisa imi kamidano kumapurisa endai zvenyu but pana mabasa takubata vanakomana vamakazora tisu varume tiri panapa haiwa mundara taane simba rinodarika renyu remaoko simba chachero tina rinodarika renyu ramwinaro ndiro tiri kukonana iri saka panapa taakumbomira imba yavo iri kutaura taakuvhura baba imba yakavhurwa nevana pakavhurwa imba pane chinhu chakabuda chisina kugara chabatwa chokuti munhu wese akanoti ichi chinhu chabuda icho asi hachina kuwanika hapana akaziva kuti chii chavakaona kuti chimhuka uyo muswa uyu but kutaura nezita hapana nevanga vari panze kuti muna kwa chinhu chabuda ri munhu kuti ndoita senge ndaona senge handakona chinhu charova tachi zvikanzi no problem tine zvatinoita vakomana nevasikana vanga varipo ndokubva vaita zvavakaita vachingopedza kuita zvavakaita zvikanzi izvo right hatina kupedza
zvinhu zviri mumba muno zvinoshanda nedanga. Kudanga tiri kukumbira kuti kubva nhasi pamunovharira zvinhu zvenyu, iri mombe musaivharirei. Ngairare panze. Kana ikati yakajairana nedzimwe ichaya ichimira kunze kwedanga. Zvichatika muchazviona. Haisi mombe icharara yega panze. Tichaona zvakare chimwe chinodyizira nechinhu nechifuwo ichi chichirara panze. Time yakangosaitwa zvaitwa vanhu vachibuda vachienda kubva zuva iroro 14 days nezuro ranga rechi 14 baba vari kurara panze nemombe rorara pai panze iyo vari kurara panze. So nezuro ndo pavakazoonekwa vakarara. Nokuti vaiti kana vakarara pavari kurara vakatopiwa mablankets avo vandoshedza ndipe mablankets avo chavasiri kugona kuita kuisa gumbo muyadhi. Havasi kusvika pamba vanenge vari kunze ndipe chikafu vachipiwa kunze. So vana vakuramba chiva chikafu ndobva patazofonerwa tete vachifonera amai vakanga vabve vakatsuka ndo vakopa chikafu but vari kutopiwa chikafu kunze kweyadhi. Asi pakaiswa mashuku ekuti izvo babava kana vasina kuti tiwe tigadzire zvotiri kuita munomuka munomu muyadhi avarare nemombe yavo iyi haipinde mudanga. So mombe iyi paunofurwa mombe dzichipira kuenda dzimweka iri kungotendera haisi kuenda nezvo yakudya zvimweka yakuita semunonzi ndodya mavhu chaiwo. Mombe dzimwe chienda kumafuro haisi kuenda iri kungotendera iripo baba. Saka nezuro babava vaiwanzoti kana kusati kwaedza vanenge vatomuka mutoona vakutomira vachitendera vari kwavari ikoko. Asi nezuro havana kumuka vakaramba vakarara. Zvokuti vakatoonekwa nevamwe vanhu vatofamba zvikanzi kuchi chiri kuitika munthu rakarara akadhakwa here. Mamboona here baba venyu vakarara apo vana vaiziva zvikanzi aiwa havana kudhakwa tinoziva ndo pavari ndo pakatanga kuziva vanhu vakawanda. Pavakanzi endai munovamutsa vana vakatati vamutse kapena kuvamutsa imwe pavakanomuswa ndo pavakaonekwa paine nyoka vakarara vakatandavara nyoka yakatorarawo zvakare kuita straight naiwo. Nyoka ida kureva zvikanzi musaiuraya isiye yakadaro. So kutaura kwandiri kuita nezuro baba vakaswera vakagara panzvimbo pavo nyoka iripo ipapo ichionekwa nevanhu. Nhasi kuseni ndo pazoonekwa chinzi mambosvika padhuze havana kuiona pati zuro vanhu vaitodarika ipapo vachitoudzana vachitodarika vachitoona nyoka iripo vachitodya sadza iri pasaiti. But vanhu vanga vachitaura vachiti nyoka iyi maziro avo nerudzi rwavo vanoite mhungu mutsvai inasenda muriona nyoka inonzi mhungu mutsvai. Saka iko zvinozve pane vanhu vanga vadanwa chinzi vanoita semadzisawira vachinzi vari kudaniwa kunzi vaende vataure nababa avo nokuti ari kupa simba nokuita kwazvinhu izvi ndibaba. Even mukadzi wavo akutotaurawo zvakare kuti izvo mumba mandakandichararama ndirimo ndararama muunhapo nababa ava taakukwanisa 2 years hatizivane semurume nemukadzi taingogara chete mumba. Asi mai ava vaiziva kuti pane rumu isingapindi rumu isingapindi vaitozvisiva. But hapana chavaitirana kuti vaiti ndezvemumba. But iko zvinozvo vari kupopura kuti vana vangu dambudziko riri kuitika ndaisataura nokuti ndainzwa kusha kuti kana mumba mandinogara imba yandiri inde rumu isingapindwa ndaitozviziva but pekutangira ndanga ndisina. So baba ava vari kunzi nhasi panofanira kuti pasvike mamwe madzisawira ataure nawo. Asi nyaya yoda kutaura nawe ndiyo kuti vana vari kuti tinoda kubvisa zvinhu zviri mumba zvibviswe. So hatizivi kuti vachabvisa here asi vari panze. Asi vari kubvuma here kuti pane kwavakaendawo wakapiwa zvawakapiwa? No, kuti vane zvinhu zvavo vari kubvuma asi vari kuti zvinhu zvangu hazvitorwe nokuti pamba pangu handina kuenda kumba kwemunhu. Mwana wandakarumura pano ari kumba kwake ari kubasa kwake kupanopamba zvinhu zvangu zvinobvisirwei. Havasi kuramba uri kumusha kwako une kubasa kwako ini zvinhu zvangu zviri panapa. Panenge paakuda vhesi. Abada vhesi. Eria ndimambo Eria ndimambo Eria ndimambo Eria ndimambo Eria ndimambo Eria ndimambo. Hatizivi kuti tichokwanisa here kuwana vanhu muri yeZimbabwe. Ndiri kukumbira kubudikidza nemuchirongwa chandinoita tichitaura nevanhu nekuti vamwe vanotaura vega kuti bhozho izvozvi ndiri imwe nzvimbo zvakare iri kwaMutare mulocation makamuka padhoo pakaiswa chihafu cheruoko rwetsoko asi chakasungirirwa zvinhu zviri mukati zvimwe zvinenge mhiripiri zviri padhoo kuti zvinoreva hapana anoziva. Ndiri kukumbira vanhu vakamboita basa rekumuka usiku
vakazotendeuka vachiti hazvina maturo. Munhu anogona kutaura kuti akaona zvakanakirei vaimbozviitirei chavakawana chii. Ambouya neuchapupu kuti paanga achizviita iye aiziva here kuti ari kuitei. Akazviita achida here. Zvangani zvakagenya zvakanaka zvingani zvaari kutohwitirisa kuti zvakakonzereswa neni zvazvina kunaka nokuti vanogona kuzvitaura nokuti vakazvisiya. Titaurewo tese, ndibatei titaure tese, mombotiudza kuti zvinhu zviri kuchema nevamwe imi pamaizviita maiita muchiziva here kuti nyoka imhuka yemusango, mupurwa inyoka yemusango, gudo muryo imhuka yemusango. Unoitora musango wokwanisa kugara nayo, wakutokwanisa kutaura nayo muchiwirirana. Zvakati muri kuwirirana sei? Sainzi dzacho dzakambomira sei? Daitikaona vanhu vakadaro vanouya vachipupura. No, ndakambosangana nevasikana vanofamba mumugwagwa wanda vakataura kuti zviitire nemhaka iyi, profit chii, losi iripo here. Vanochitaura hakuna kusina vanhu vanokwanisa kutaura. Ndakapindira panonzi pamakaha pamutoko. Taudzwa nenyaya yekuti zera riri kuita bonde harina kunaka, uyezve pane vanhu vari kutora dzimba dzavo, 1 room inodivhaidwa kuita 6 rooms nemachira. Vanhu vachipinda mumba imomo vanenge vachitojambana vachiita chivapa, munotojamba vamwe muchienda kuseri. Shungu yangu yaive yekuti ndopinda sei kuti ndigutsikana kuti zviri kutaurwa ndo zviri mukati. Ndochokwadi. Baba Mpembe amai kumagunde ndasvika bhasho iyi ndoimba iyi. Wona uri kuona muri kupinda vanhu vachibuda, ndokuzoshova vanhu vari kupinda vachibuda. Ndakazviziva kuti muri kupinda muchiita zvinhu kuti muri kupinda vaviri semurume nemukadzi, but imba iyi haina kurejeswa seloji pamba pemunhu. Uye zvembezera ari kupinda mumba mwacho madiki. Unoti 14 years iri kupinda dzimwe dzenguva ne70 years. Pari kuchorwa mutemo. But kuti ndigutsikane ndikuona vanhu vari kupinda 14 kaunti 10 nguva imwe chete, imba iyi 1 room, zviri kufambiswa sei mukati. Ndobva ndapinda security, ndobva ndasvika, ndobva ndaendawo palaini pakiwo, ndobva ndadzura wangu. Ndobva ndadzura wangu pakiwo. Obvious ndoimba yacho. Takuenda mumba, ndobva ndatora foni yangu ndobva ndaiseta paringtone. Hatatojambawo vamwe tichienda kurumu yedu, murumu iri mukati medzimwe rumu ivovo. Baba Mpembe, Bhaibheri shoko raMwari zvarinotaura ka, kana uchinzi kunotsiwa ka, zvimwe zvizo chemaitiro hazviri kuita ka, kunotsiwa. Neespecially vanhu isusu varume tinobuda dzimwe dzimba dzakanaka nedzimwe dzimba dzatinozopinda tichikota mataiki ichidzonzera pasi nebhachi suti inzonzera pasi, tiri kuita zviviri. Ndapinda imomo ndobva ndazobaya foni yangu ichibva itanga kuringa, halo takuenda, ndokubva ndabuda. Because foni yaringa, sorry baby, mari yako sara akunayo, because ndanonoka motokari yako ndichedza takuenda. Ndobva ndabuda. Chandaida kuona kuti marooms ndakauya nayo pana panyaya iyoyo. Saka handizivi kuti variko here vane zvavanoita, vanokoniwa kuti handakambozviita mani takutaurawo senyambo kana kuti sengano. Vakamboita mabasa aya but vakatendeuka vakunamata. Vanouya vachitaura. Ndakazozvisiya mani, zvakashatira apa neapa. Hazvina mazita zvitenga tichikurukura sezvizvi. Pasina zita remunhu. Hapana zita remunhu. Right. Kana mune zvamunoda kutaura, Baba Isabel vachazokupai nhamba kuti mutombotaurawo kuti kana muchiti munobuda usiku, misheni inotomborongwa sei? Kana kuchinzi kuri kunolowewa marimira, pane here zviri specific zvamunototi marimira akandidai saka tinoda kumuendera kuti tichamuona kana kwadoka, munogosvika muchiita sei? Kopa munonzi maenda kwaMutare muchibva kuHarare, hamuna motokari, munenge mafamba sei?
aiwa vanofana kuti ndaimboita ndakazorega nehe ndo vanhu vatoda kuti vatombosvika ndo vanhu vanogona kutaura ivavo vari panguva yezvo izvezvi aiwa zvigure kufumura Felix asati auya Fedimas ndiye asara